ndodzi Lidonas Nenzolo ubva kuDomboshawa. Inini ndainge ndiri munhu shikashika ndairowa mahaesa. Ndirowa mahaesa ndakazosangana nemashamwari akaipa takutanga kuita zvemadrugs. Chiita zvemadrugs vandazobva kuno kutaundi ndakuenda kuDomboshawa. Pandanga kunorowa mushikashika nekamota kangu kananga ndatengawo ikoko. Zvaitozoita wesi zvemadrugs izvezvi. Kana mukadzi nandisachengete chimuudza marafu pakwenyu, hama dzangu chaizobva pasina ndichawirirana nacho nyaya yemadrugs, zvakazondichita mukuzopinda mujeri. Tangodzidziswa nemashamwari angu zvinzi ndezvebasa, Kristu rota kuti upinde mufomu yebasa. Mumatangiro andakangozviita kupedzisa zvato addiction neni. Ndaita pane Kristu nembanje nengoma. Mari yandatoshandisa pazuva yatosvika nama$60, 50-60. Ndaishandisa kudhakwa zvekuti kumba kwacho chaiko ndakapedza ndisaendekana nesendi kumukadzi. Waiona kuti mari yakawanda kudaro pazuva? Waitora kumakombi iko? Ndaiita zvemakombi, ndaidhiraivha makombi. Zvino mari wakazenge uchaendesere kuvaridzi vekombi? Iwo waitora mari yakawanda kudaro? Pamwe pacho nandisaendese, pamwe pacho ndaidya futi mari yacho noda kumadrugs waya. Pangu nezvimabhesimo zvanga zviri ikoko. Zvino ndakanga ndavhurawo changu futi chibhesi ikoko. Ndakazenge ndavhura changuwo chibhesi. Uchitotengesera vanhu? Ndichitengesera vanhu. Waihodha kupiwe Kristu umweni? Aiuya nemuchinda wangu. Mukadzi akatoenda nokuda kumadrugs waya. Abereki vangu vanga vasati vakuziva kuti madrugs aitoteerero ndaitaura ndikati hura azodai. Saka vangu vasingaziva kuti madrugs aundikonziso kuti ndidaro. Mukadzi wangu anga atori right. Uyu ndiye wechituu. Ndowechituu? Bhozi vakauya vari 2. Wakatizirwa navo vari 2 kamwe chete? Vanhu vachakaenda ndikasara neyeye. Saka vana vangani manje vakaenda nemadzimai avo? 2 kune mukomana nomusikana. Pandakazosungwa ndandapa munhu dombo re20 grams. Ndinaro abva andipa TVs UGs 50 inch. Saka TV ye 50 inch ndakatanga kuitengesa. Handauziva kuti yange yabiwa. Ndobva ndabatwa nepolisi. Ndanaendeswa kumapurisa. Ndataurwa zvandakataura kuti aiwa TV ndakatoitengeserwa Saka kuti ndakazorasirwa iyi yeTV ndakazobatwa nenyaya yemadrugs DDA. Ndakatongwa 16 months musi wa25 March 2024. Pandabvisirwa pandazobvisirwa nejeri ndo dzandakabva nadzo koti. Pandabvisirwa nejeri pandasava ne11 months 5 days. Ndo dzandakapika. Ndakabuda musi wa5 March 2025. Kujeri ndakadzidza zvakawanda musangano nevamwe vamwe vacho vanenge vaitourayirana madrugs waya, vamwe vachirovana vachinetsana kusvika mukuuya mujeri. Saka zvimwe zvandakadzidza zvakawanda kuti zvinodhaka ngatisiyane nazvo. Ndakaparadza zvinhu zvakawanda. Kana masitendi chaiwo ndangotengesa chidya mari. Tengesa minda yana baba? Tora zvinodhaka hongu. Rangwa kuti wakanga wane motikari mbiri. Dzakaenda kupiki? Motikari ndakadzitengesa mari yacho ikaperera kumadrugs.